Hello Magadi mama. Ndipo Magadiu. Tiripo ndinonzo Elizabeth ndapiwawo namba dzenyu namukoma Robert ndinoshanda kuSly Media TV uko. Alright. Saka ndanganchiti makasununguka here kuti tsanangurirawo nyaya yakaitika kumhuri kwenyu. Alright. Nyaya yakaitika kwedu kunoku ndeyekuti pane munin'ina wangu aita zvematare. Saka zvavaita zvematare vakabva kumba kwanogara utabhexi ndokubva vaenda kumhiri kwaruya kuSiweti ndokubva vazobva ikoko vachiti mudzimu achinzi akapoterwa nemudzimu wababa. Saka mudzimu wababa uya uyeni ndobva wati ndoda kuenda nekuguva kwangu ndobva vauya nekuguva kuye. Saka wakauya nevanhu vanga vainawo vaiti ngatifambe nekusingaonekere tiende kwakawanda. Mota yavanga vari vakabva vaiyambutsa kuti ngaiende kumberi igare yambuka bridge. Saka vanhu vakaenda navo havana kuenda kuguva, iye ndiye akaenda kuguva. Vakasara vakagara kwanga vakagara kure. Saka iye akaenda akaita zvaakaita kuguva koko hapana aizviona, asi akazongova akubuda paguva paipaya akazopa saini vamwe vake kuti handei ndobva iye anga akaputiridza zvanga akaputiridza panjira hapana akabvunza kuti kochii ndokubva vaenda. Saka vaenda kumota ndobva vadzokera kunoku. Saka iye vadzokera kunoku akangorara one day azi mangwana acho ndobva abuda bvaenda kuMozambique. Aenda kuMozambique ndobva adzoka. Saka adzoka anga apinda chiporofita icho chokuti anairi tsono chaiyo. Saka patova ne2 years saka manje ndobva vaenda kunosvika kumwana wasisi ndokwavaienda. Saka mwana wasisi akazondifonera akati sekuru vari kuuya kwandiri vari kuti kuguva kwangu kwakashama kunoda kuitwa chikaranga. Saka vakomana vese ngavaungane vaite chikaranga ndobva andisendera meseji ari kuBulawayo. Andisendera meseji iye ndobva ndavafuwadhira vanhu vese vokumba. Saka vakatora navakomana vatatu ndobva vati gatiende totanga taona zvechiva kuti kuguva kwababa kwakamira sei. Saka vakaenda kuguva kwababa kuya vaenda baba vedu vakaigwa mubafu. Saka vakasvika kuona dombo rekumusoro rakabviswa rakadhonzewa ndobva vavhura futi rimwe dombo. Saka hapana gate nekapu mukati macho hatizivi kuti akatorei. Saka ndo maziviro atiri kuita nenyaya yacho. Saka munhu halo ndiri kukunzwai. Saka iye munhu wacho nazvanhasi izvezvi vakomana vararira muDarweni vatombouya kobvunza mukomana wakaenda naye anonzi Bhucha. Bhucha akataura nemo akati aiwa inini zvakaitika ndiri kuzviziva kana akanzi kwamambo ndinondouitimisa. Saka vakomana vanzwa chokwadi apa vatodzika vaenda kudoti vachiti daina kupiwa mapurisa tobva taenda kunovatora kukagoto kwavari. Saka pari zvino asati ndaziva kuti vasvikako here kana kati ndambovafonera vakati imbomirai. Uyu Bhucha uyu ishamwari yemunin'ina wenyu here kana kuti? Bhucha uyu munin'ina wanga akabva kuMazowe nemukadzi aita zvematare ainzi Amaitanaka. Saka vaigara pamashopu ndobva vabva pamashopu ndobva vaenda kugara kwaBhucha. Saka vachigara paBhucha paipai vachiita matare mungu ndiaibata mari yaMaitanaka vaivai ndovanga varidze matare vaiziva. Saka vachibata mari yanga iri ndobva asvika kuma400. Saka pavakangobva kunhengi kinokukwa vakaenda kotokotora tsvimbo yababa ndobva akabva angobuda kwaBhucha kuye ndobva vabuda ndobva vaenda. Saka vaenda vazodzoka naBhucha vabva vatopesana vadzingwa pamba paBhucha havachatopindirana naBhucha nekuti vakatora mari yematare yomunhu. Saka Bhucha vakati vari kuti vakaenda varipo 7 akazotora kuguva. Okay. Matara aya pamakataura naye aiti matara aya ndedzinza here? Ndake ega here matara anga ari ani? Matare ndeyake ega
wega nokuti aizvita nomudzimu wababa vanga vasingazivikanwa mumusha zvaizira iye wega achienda kanzenda mutora tsvimbo yekugwa kwababa zvisina kana hanzvadzi kana baba vanoziva. Okay, pamakazotaura naye imimi muchimuzivisa kuti taona paguva pasina zvinhu zvakadai akati kudii? Iye manje haasati aziviswa, haasati asvikirwa nokuti iye pane vanhu varova pataitaura nezuro pane munhu akamufonera achiti ndozviri kuitwa kuno. Saka iye abva atizvo abva azofonera bhudhi akamufonera zvikati ndiri kuzviziva muri kuti mimi muda kuya nemacid kuti vazondirova nekuti hanzi ndakavhura kugwa kwababa. Mukupindira genesi yongoendekaita nenasisi ndiramukuitira. Sisi vaitaurwa ndimi here kana kuti ndevamwe sisi? Muri vangani imimi muri menyu? Okay, manga maita maagenesta ekuzotora kuti paagenesta angu nasisi pane zvamakambokanganisirana here mukoma nemunin'ina? Okay, muchizozivisawo vedzinza vakuru kwamuri kuti ndo zvakaitika kuno guva rababa rakashama pane chivanhu sezvamataura kuti chinoda kuitwa ima mungakwanise kuchiita muri vana vakati kudii vakuru vedzinza? Ana bvudzi vasara ndo vari kutofambira nenyaya chikaranga ichocho ndo vatenda kutora munhu iyeye. Munhu wacho anda kugadzirisa zvinhu. Iye munhu wacho akavhura paguva racho. Alright. Tinoziva kuti inenge iri mhosva mumaziso emadzisabhuku pamwe chete nemadzimambo. Makambozivisa here mambo wekudunhu kwamunogara kuti ndo zvakaitika kuno mukazoona mvura dzisinaye zvingadai zvichienderana nezvakaitwa nemunin'ina wangu? Sabhuku vakazivisa nezuro vanhu chete taungana oziva kana mambo ndofunga patenda nhasi vanhu vaida unotaura. Saka semhuri muri kurongei manje? Semhuri ko zvino muri kuronga kudii? Semhuri kuvarwa kuguva. Nyanzwa muchiti munin'ina wenyu akatora tsvimbo yababa. Baba vakanga vane chigaro here kana kuti tsvimbo yakanga iri yei? Iye ndokutaura akanditi zvoni ndakanzi ndiende ndanotora tsvimbo kugwa kwababa. Saka ini ndakamubvunza ndakati asi tsvimbo yowina ndinokatora kugwa kwababa here? Akamburumbudza nokuti ndada kunzwisisa kuti baba vako vachivigwa vakavigwa netsvimbo here kana kuti kugwa kwako kwakasara tsvimbo. Okay, imimi hamuna kutoiona pakavigwa baba tsvimbo iyi? Isusu pakavigwa baba vedu isusu pakana mvura kuti tapedza kuoneka zvezera ndotanika mvura iyoyo yakana mvura iyoyo baba vedu vakaenda vakatamba nepurasiki hakuna vana vadiki vakaenda kwakaenda vechikuru nevarume ndovakaenda koidza baba vedu. Mataura mukati munin'ina wenyu paakashanditora tsvimbo iyi akanga atova madzimai vemandiriri kureva kuti akanga asimborina chipo ichi kwese uko achikura here kana kuti? Chipo anga asina. Saka sekuona kwenyu tsvimbo iyi ndoiri kumuratidza zvinhu zvese here kana kuti? Ndoiri kuita ndeye kumuratidza zvinhu zvese izvozvo nokuti ari kushanda nesimba rababa vedu. Makazvarwa muri vangani imimi mumusha umu? Pamba pedu isusu vasikana tiripo 5 vakomana vanga
Okay, vababa vamwe chete. Baba vamwe chete namai varipo 4. Okay. Saka makazivisa here hama dzekwa baba vana sekuru nekuti nanzwa muchingotaura kuti vana bhudhi ndo vari kufambira nyaya idzi. Ko hama vana bamukuru vana bamunini vekusaudikana baba uko. Vekusaudikana baba kwangosara bamunini 1 vatinavo vanga varipo tanatinavo nezuro. Okay. Okay. Saka mati muchave muchiita chikaranga chacho kubva musi wechishanu kusvika musi weSaturday. Alright. Aiwa, maita basa. Alright, maita basa ma. Mazvinzwira muri eZimbabwe ndanga ndichitanangurirwa nyaya iri kuitika kuMount Darwin yekuti munin'ina akaenda iye kuguva rababa akanotora tsvimbo yaari kushandisa iye kuprofitisa kumaprofita. Vatsanangura sisi vacho vati zviro kwazvo paakazvarwa hatina kumbobvira tanzwa aine chipo chekuprofita, asi kubva paakatora tsvimbo iyi nezvimwe zvatisati taziva kuti zvii zvaakatora paguva rababa ndipo paatanga kuita muprofita wemandiriri. Asi nyaya iyi yanzi yasvitswa kwachief. Rega tinzwe kuti kubva kwavachaita kwavaenda kuguva kuti vanzwe kuti zvii zvakanyatsoitika newitness anzi yeButcher ndiye achakwanisa kutsanangurira muri eZimbabwe kuti ndezvipi zvaitika. Ticharamba tichikupai update panyaya iyi, tichafonerana namai Dandawo kuti tinzwe kuti nyaya yacho yava papi. Tichizosangana zvakare. Zita ndinonzi Elizabeth Nyabuyo. Maita basa mama.